gearbox rerori hausi light kunge complexion ya DJ Holly une hanzvanzi here tumatsano usandiudze zvekunyepa tusitori twemangano tatekuru kule simba DJ Holly pabit remapiano tatekuru kule simba DJ Holly pabit remapiano. Greetings and more greetings to you good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Chitubu che content. Yes. Hanzi Minister of Masvingo Madzibaba Ezra ZANU-PF is here to stay. Pakashata baba ende pari kupisa ma1 saka ndo nyaya yandiri kufamba nayo zvamanje iyoyo. Ndine video clip randoda kuti ndikuratidzei murione muzvionere mega and then toadaita sei tovatakurukura pamusoro pevideo clip iroro handitika. But ndisandapinda munyaya yangu iyi ndiri kutaura izvo kuti munhu ngaarongeke kana uchiita mabasa emaoko. Register kambani woitawo mapepa akakwana. Bata Owen panhamba dziri kubuda pasi apo idzo woti aiwa atabva kuna DJ Holly toda kuregistawo kambani movhurwawo mabank accounts FNB. Saka Bata Owen ndiye munhu wacho zvamanje ari kuita mutactic wacho iwowo. Zvinhu zvako zoita sei zvinhu zvorongeka handitika. Ndakaposta video nezuro ndichiti Gambakwe exposed by Rumbi and a lot of you muri kufona, a lot of you muri kuisa comment section. I will address issue ya Gambakwe on a separate video because as we speak right now Gambakwe is putting a lot of people in danger simply because of those meetings. They were recorded as private and confidential, but now he's broadcasting some of those meetings at the Mawan. Saka tichauya nenyaya yake toiadresa panapa mozvionera mega mozvinzwira mega and ndiri kuuya futi ne full information ya Bishop Nyamakanga kuti vakamira papi zvamanje chichiri kuitika ndokuratidzai futi sezvazviri handitika. Saka tisingatambise nguva regai tinzwe Madzibaba Ezra vachitaura iyo kuti ZANU-PF is here to stay and ZANU-PF inoteerera zvido zvevanhu. Rega tinzwe taufa kana vamazivizwa pano makansela vari pano nevamwe vanotungamirira kumusangano. Chaita kuti tiuye pano kudyidzana kwenyu nekudyidzana nehurumende iripo. Dai pasina kudyidzana ikoko maide musingationi pano. Asi nekuda kwokuti tinoziva kuti timire pano patiri ndimwi noita kuti timire pano. Naizvozvo ndakamiririra president vedu baba vaMnangagwa vamakasarudza imwi kuti nhasi vave president wenyika ino. Ndinoda kupa kutendai kuzhinji kuti haiwa makaita basa mukanamatira nyika yedu ikaenda kumaelection murunyararo, mukanamatira hurumende yedu ikadzoka zvekare pakutungamirira nyika ino. Right. Inini hangu I don't have a problem necheche yemasowe. I don't have anything against the minister, but pane problem yangu ndepekuti at the moment the current situation munhu wese, whether you are ZANU-PF, whether you are Triple C, whether you are Blue Movement, whether you are MDC, takaomerwa. Munhu wese muZimbabwe akaomerwa. Okay, let me not say munhu wese because pane mbavha dziri kubawo mari dziripo, but ruzhinji, the majority, ma1. So munhu anogara achiteera zvinhu zvakadai so zvichitaurwa
uchimunzwa achitsinhira achiti amen amen amen, woshaya kuti bho here. Abva ipapo kumba hakuna hupfu, hakuna magetsi, hakuna mvura. Anenge achifara kuti tanga tina minista kusowe. Ndopape panozonzwa chinzi Zimbabwe takatukwa ndizvozvi zvinhu zvacho izvozvizvi. But tikatipfuure mberi tinzoitawo Madzibaba Israeri vachitaura shoko rinonakidza zvikuru kuti haiwa iwo ava nevana 6 nemurume woenda kunonamata kuti ndiye here wamakandipa uyu. Mashoko andibata iwawo ekuti iwe kana une hurumende yako yawava nevana kupedza ura nayo kubva muhondo yechimurenga kusvika yakusungunura nhasi, woti ndirwo here utungamiriri hwamakandipa iwo uchizwa kuti ndihwo utungamiriri hwawakapuwa. Totenda nemashoko makukutu amatipa iwawa. Nyika yedu, hurumende yedu inotungamirirwa napresident inopa kodzero mubumbiro remutemo wenyika ino kuti tinamate pamadiro, tichinamata nguva dzatinoda panzvimbo dzatinoda pasina vanokukanganisai. Saka muchiona pano pamuri muchinamatira pamadiro nguva yamunoda, nekuti president vedu vanotidzidzisa kuti chakakosha munyika vashumiri vaJehovha. Kana ava vanamatira nyika, nyika inonamatirwa nevene vayo, handiti? Pano tiri kuona murungu here panapa? Panongova nesu vanhu vatema, tisu varidzi venyika ino. Tisu tinoita kuti nyika yedu ive ichibudirira. Tisu tinotonga nyika yedu, tisu tinonamatira nyika yedu kuti igobudirira. Mwari vakapa rimwe nerimwe dunhu nyika yavo. VekuAmerika vakapuwa nyika yavo kuAmerika, vemuno muZimbabwe tikapuwa nyika yedu muno muZimbabwe, China vakapuwa nyika yavo kuChina. Saka vamwe nevamwe havatonge munyika yani yavo. Avo vanoda kopindira munyika dzevamwe ndo vatisingauwirirani navo, asi kana tiri pachedu tinowirirana zvomene. Ndinoda kutendai nekuvhotera kwamakaita musangano weZANU-PF. Nesu takamiririra hurumende tichazadzikisa zvido zvenyu zvamunenge muchikumbira. Iyo ino nzvimbo vana madzibaba vakauya kuhofisi kwangu. Ofisi iyo ndeye munhu wose, haina unoti ndosarudziwa, nekuti ndeya president baba vamunangagwa. Saka vakauya vachichema kuti isu hamutioniwo, munongoona veRoma vemamwe machechi ndo vanopuwa dzimba dzekunamatira, ko isuwo tinonamatira munzvimbo dzakadai. Ndikati haiwa mapuwa nzvimbo yenyu. Munopuwa nzvimbo yani? Yenyu. Saka nzvimbo yavo ino yavanonamatira, kwete imwi ivo voga. Kose kwamunonamatira tichati kanzuru, maona makansera ari pano, vape nzvimbo idzodzo kumasangano yenyu. Ndakunamatira nzvimbo dzenyu. Nzvimbo dzenyu hurumende inoda kuona pane mvura. Hurumende inoda kuona pane dzimba dzekuinda kunozvibetsera kuti pasaita zvigwere zvakawanda. Pano taona mvura takaisa iripo pano. Saka tinoda kukurudzira kuti naizvozvo sangano iri isangano ratinorumbidza, nekuti ndo redu remuAfrica. Hadzisi chechi dzevarungwidzi, ndo dzevanhu vatema. Saka tinowana nguva yekuuya kwamuri kuti tivake nyika yedu tiri pamwe chete. Mufaro kwamuri. Kare vanhu vaMwari. Naizvozvo ndinokumbira kuti Jehovha akomborere sangano rino rikure, rigokura nekukura nekusingaperi. Neniwo nhasi nderangu. Mufaro kwamuri. Rugare. Saka tinokutendai zvikuru nebasa ramunotiitira. Moramba muchitinamatira madzibaba. Neniwo zita rangu nderemubhaibheri. Ezira munhu wanga achitungamirira vanhu ari gweta mubhaibheri, asi kwete aitungamirira macriminals, waitungamirira varanda vaMwari. Right, muri kungozvinzwira mega, muri kuzvionera mega. Hanzi zita rangu nderemubhaibheri, munhu aitungamirira vanhu vaMwari, Ezra, kwete macriminals.
hey, tikada titanga kutaura nyaya yemacriminals zvamanje manje tokunosvika mangwana makuseni. Ndakambobvunza mune the other video ndikati pakanzi we are only targeting criminals around the president muna 2017. As the president is safe, we are only targeting criminals around him, but at the moment nhasi chaiye hapana kana one criminal yakaita sei yakasungwa. Ndiziva kuti criminal ipi yanga yakatargetwa zvayo kana kuti macriminals api anga ari targeted, but zvamanje manje hapana kana one iri kunzi iri mujeri yakasungwa. Ndopaunoona kuti pakashata zvinhu zvacho chi mawana. Nditika reka tipfuurire mberi tizotaufa ndovacho saka mutoona ndiuya pano vamwe vanonditi Israeri saka ada kureva madzibaba ndonzi Ezra ndo zita rangu. Naizvozvo tinopa kutenda kwakasimba kuti haiwa namashoko mashomanene iwawa tinoda kutendai. Right. Mangowanzwa minista vachita sei vachitaura kuti aiwa hanzi hurumende inoteerera zvinodiwa nevanhu. Mukakumbira vanzi makakumbira pekunamatira ndipapa pekuita sei pekunamatira pamaita sei pamapiwa. Amen. Let me know what you think in comment section kuti munofungei nazvo. Munozvoonawo sei zvakamira sei ma1 ndo video clip langa chikufamba naro zvamanje manje. So me DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes tikuti bye for now. Ngasangane mu video clip rinotera.